ndofunga baba wamahungu akasimudza muromo kuti ndokumamsemenza mai Steven indo makapusa imi indo muchijaira mushai vamwana ndofunga mai mahungu mudzimai wavo waripo miuka mahungu mani miuka muoni ndofunga wakarowa pasi nechimuti changu wakabata nzo wakapusa stereki wakapusa rowa iwani ndofunga baba wamahungu wakavhatemwa ndirowa nechimugoti changu wakabata mumaoko wakandirowa panapa wandirowa panapa adzimai wavo miuka muoni akavhandira chibhagera panapa ziso panapa ndofunga nguva ndikabva ndadona baba wamahungu wakabva wandigarira ndofunga wakandirowa baba wamahungu nechimuti changu wakabata futi ichocho funga mukantaisa apo pangu panofanira kuva pane kanhamba kati papa nekaronda wandijunga nechimuti ichocho ndofunga baba wamahungu wakandirowa funga anokwana kaviri nechibhagera adzimai vakashedzera kuti ndipewo mukana adzimai wakabata danda rawakabata wakadzimona wana amai musadaro ndofunga wakandirowa nedanda rawakabura moto musana mai mahungu anokwana kaviri zvadaro pane pakanzi mai mahungu ko imi muri kusiya mai Steven muri kuwasire vachiudza wana wakomana ndofunga wana wakomana wakauya nemabhutsu vachindirowa akandirowa bhutsu ndofunga ndirowa mambamo wana wakomana ndobva vadzoka kune muzukuru wangu mukomana vachirova vachidii ndofunga pane pakataura baba wamahungu kuti uda kuti jairira handiti uda kuti tawana uchipurazi wanhu wemuchikomboni ndofunga ati nechatikataura. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.